ndosaka uchiona kuti kana vanhu vachiri mukomana nemusikana love yavo inopisa kubvira moto, kupisa kupisira tu. Saka chero munhu akarohwa sega unoona achidzokera ikoko, chero akatukwa sega unoona achidzokera ikoko, inenge ichipisa nendava yei, nokuti love yemukomana nemusikana haina scripture. Love yamai nababa ine scripture. Saka Satani manje hadi kuti shoko raMwari riitike pakunzi iwe murume ina mudzimai wako, iwe mudzimai iva pasi pemurume wako. Saka kana taroorana tapinda muscripture. Ichindachida kana ndaroorwa ndapinda muscripture, pakana ndichiri mukomana musikana handisati ndapinda muscripture. Amen. Saka uchiona tinoudza kuti wakanaka, uri mhenya, susura ndadya, manakira ako soka. Saka iwo ndiwo munhu anonzi anondipedza iwo. Unoziva mazina ako soka akaita kakumwe kakuchekererwa zo. Unoziva saka rako zo, saka rako zo rinondipedza so. Unoziva soka, unoziva soka dai madhezi aitonzwa soka, dai 24 December auya soka, mari yacho ngouya kuda kuini. Hanzi ndibva ndeiyesoziva kuti watova wangu chaiye zvaicho. Ndosaka vasikana vachibvuma fast. Hazvina scripture. Yes. Hallelujah. Hazvina scripture. But manje ndakachifunga chiona chimwe chinhu patakachina ndichitika pati manje kana tamumba takutarisa magwaro, takudanana tiri mumagwaro, hapaziviri peifanira kupisa love sezvo tava Kristu vaizonga ende chichituka takuscripture inotibvumidza. Aiwa urimorumona zeva ndati tamuscripture rinotibvumidza kuti imimi baba urayaya maine love. Ida ya mai. Hey. Imevarume ide orega. Saka aniye kuzobvoronga mascripture. Aniye kuzobvoronga mascripture. Saka munhu anosiyaka kuda mukadzi wake. Uenda unoda mumwe pasaiti. Ovati ende manje uyu ari boss isingaite. Ovati ende anonzwisisa zvisingaite. But waimboona chiko pamaimbodana neuyu muchiri mukomana nemusikana. Satani manje akuda kuti ubude pascripture uende unoita icho chisina scripture. Chero ukatanonzwisisa sega but kana ndikutaurira wakuda kuenda kunobatana neicho chisina scripture. Icho hachisi muscripture, icho chikukwanisa kuenda icho. Hey, apa mutoro? Hey, amene kwangu akaiti, amene kwangu akanzwisisa. Mzee wangu, amene sitakamurana njefungeni. Amene sitakamurana njefungeni. Amene sitakamurana njefungeni. Takafunza mumwe ndikamuti, takafunza imanjanzi yamuti, tikanawe imboni zati pamama nokumana zvikana na uyu zvaifamba sei. Zvanzi. Ndaingona kuti masainzi ane bijana apa ndapo ndaingofunga kuti zvopera. Tindazvona kuti hazvazvotoita. Amen. Ndazvona kuti hazvazvotoita. Hai.
vakanogamuchirwa nemadhimoni akagaririra chiro chemereji. Ai saka unoti munhu anenge achikoti uyu mukadzi aite womusiya woenda futi pane mumwe. Unozoona munhu wanoita vakadzi 2 3 4. Saka unotoziva kuti vakadzi 2 3 4 iwe ndiwe una right wewe. Vakadzi vese vanga vakaipa iwe ndiwe right wewe. Aiwa iwe wega unokondwa